takararamiswa nenyasha dzaMwari. Saka ngatikudzewo Mwari nekuda kwokuti une nyasha dzaatitira dzekuti vapenyu nhasi. Tionane nyama nomweya zviri pamwe chete zvatenderana kuti munhu agone kuti ave pano. Rugare nekuti shoko raPauro paGaratia riri kutaura zvakanaka. Garai mumweya ipapa hamungaiti kuda kwenyama. Nokuti nyama nomweya zvinhu zviri zvinorwisana. Koga kuti munhu arege kuita zvaanoda. Saka imwe nenguva kana pakati pezvinhu zvipakawana kurwisana, imwe nguva munhu anogona kutadza kuzadza chaanga akashura kuti asadzokasuka. Saka takudzawo Mwari nokuda kwaizvozvo. Rugare. Haleluya. Garei nesu. Exodus 15. Saini yekutanga yakaratidza vana vaIsraeri kuti vakunda kuimba. Shoko roti pavakangoyambuka vakatanga kuimba. Rugare nesu. Haleluya. Saka hazvinganishamisi kuti kubva kumashure kwese kwatinovokorwa vanhu vangu vakapfava, asi pachangobva tikovokorwa vanhu vatanga kuita simba rekuimba. That's a sign inoratidza there's somewhere kwatiri kuenda. Iko kungoimba bedzi rekungofara rapedzira kuimba muafrika mfora ndifarai. Zvinokwazvo mufara munani munashe. That's joy iri munashe. Inoratidza kuti munhu achine simba, achine kwaanoratidza kuti pane kwaachida kuenda. Samusambisa vanhu kuimbako ba. Rugare nesu. Haleluya. Hatina nguva yakareba ndine diki diki. Asi Mwari watibatsira. Ya 2023 to 2024 isava nhau yemurayiro. Nekuti kana ukava murayiro inoita kunge kumanikidzwa. Uye isava nhau yemanhamba. Yekuti mangwana kubva kuna 2010 kuna 24. Unoona chinhu chese chaunoita nekuda chinokubatsira than chinhu chekumanikidzwa. Saka totenda kuti vanhu vari pano vese vaita nokuda kuti gone kubatsirika. Nekuti ukamanikidzwa zviya, imwe nenguva unoita uchidadhererwa, imwe nenguva unoita nekuti handisina kuzvitendera ini. Asi kana tazviita nekuti tinoda, Mwari unofanira kutibatsira. Taverenga mabhuku edu kuna bhuku yaSamuel 1 Samuel 9 chapter 27. Ndogara pasi hakotori nguva. 27 verse. 1 Samuel 9. Zvino vakati voburuka pamugumo weguta. Vakati voburuka pamugumo weguta. Samueri akati kuna Sauro. Samueri ndobva ati kuna Sauro, rayira muranda atungamire mberi. Iye akatungamira hake. muranda ndobva atungamira hake. Asi wachimbomira hako. Samueri anobva ati kuna Sauro, wemira pano Ndikuzivisa shoko ra. ndode kuti ndikuzivise shoko raMwari. Tomberera Mwari. Anoenda zvakanaka. Paita nyaya pano. Sauro mwana waKishi wababa kurasikirwa nemajongi. Vanoti varasa mbongoro dzavo dzarasika. Vanotuma mwana womukomana Sauro muBhenjamini. Shoko rinoti unoenda muguta kunotsvaga majongi. Unoti ari kufamba kutsvaga majongi. Unotsvaga zvokwadi nekune dzimwe nzvimbo dzaimbopfuwa kana majongi aenda tinawana. Asi musi uyu haana kuwana majongi. Asi mukufamba kwese kwaita, baba vane mumwe murume vakanga vamupa kuti afambe naye. Ndiye ainzi muRezevhati. Saka vanoti vaneta vapedyo nerimwe guta. Sauro unosvika panguva yanopererwa, unofunga nyaya yekudzokera kumba. Asi muranda une nyaya anotaura muguta matiri muno. Ndakanzwa mbiri yekuti mune munhu waMwari. Kuti adiko tamboenda kupa kwemunhu waMwari. Tinobvunzira mbongoro. Rugare. Welcome to 2024. Sure. Vanoti vari pakati kutaurirana Sauro nemukomana. Unoti bata hazvigoni. Nekuti imwe nguva munhu waMwari zvazvinotinogona kumushaya. Nekuda kwezvipo zvikuru
waizero asi muranda unoti handei vanoti vafamba vasvika pachibhorani vanoona vamwe vasikana vanovabvunza vanoti ai vakurumidzai nekuti munhu wamwari achangobuda apa kunokwira padunhu rakakwirira. Haleluya. Sameri unoti uchiona jaya richiuya nemuranda unovatambira anoti nyaya yemadhonge auri kutsvaga haisisina basa nekuti madhonge atowanikwa asi nyaya pane imwe chete yekuti iwe kutanga nhasi uchanodyira pamusoro padunhu rakakwirira iwewe pane imwe nhau yavo akufanira kuti usangane nayo isinei nemadhonge zvemadhonge chikanganwa zvako nekuti madhonge atoita sei rugare. Haleluya. Uri wabva pana nenyaya bvunza vakomana makafara here makabhadhara here zvikwereti vamwe vakafunga mari yavo nemaimenge bati murume wabvunza zvikwereti zvakabhadhagwa here. Rugare ruendesu. Haleluya, haleluya. Zvamadhongi chikanganwa madhongi akaita sei akawanikwa idzodzi dziri mumusoro mako dzichisiyana nadzo sure hadzisina basa pano asi nyaya pana haidiwa ndinoda munhu nekuti ukaipa mumwe inokunetsa unogona kuti ndio mhombwe lingiri raiti but iwe ukatosara iyo ikaenda saka kana takuchecha hatiuye kuti uye takawanda apa chete mumwe nemumwe ngaazvipe shoko rimwe nemwe rinotaurwa rive rake nekuti ipo pano mwakutotanga kufunga kuti ndehama yangu moti ndinhingi. Saka shoko reushe rinoti nyaya dzenyu dzese hadzina basa chaane basa ndechekuti mwari une rimwe basa rakusarudzirai nhasi ramunofanira kubata mugore ra2024 iri yemadhonge awanikwa ndozviziva chamavenga vamwe munoda mereji kuchecha hakupiwa varume uye hakuwanikwe dzimba kuchechi kunotaurwa nyaya ushe. Saka sane iripo rekuti wakangwara unoti vambodya maguta mangwana nengwana unomuka naye unoramba ari pamusoro naye bati muranda hana kusara pese ukwaingofamba naye achiteerera vachitaura nyaya dzamuranda aita sei kusvika Sameri pane nguva yantaura kuti aiwa zveda mukobana iyi hama yangu yane makore ndafara ndasangana nayo shuka iyo hama yangu yerwendo yerugare tobva kure tese. Haleluya. Zvikanzi chinzwa Sameri nyaya ndanayo pane imwe chete muranda uyu mutungamidzi iwe neni tisareba hani kana tasara tine shoko ranoda kukuzivisa ramwari kune makaenda bobva naitanga madhongi tese akatoshandira mabongo engu akareba hazvisina basa izvozvo mukomana vanogona kukukanganisa kunzwa nhau yanotaura newe pano isabvanga asari isoenda mberi kana tiengaende mberi isosara saka makusenda mbotaure dzimwe hama ndikati pane zvinhu zviviri zisingafani kusumukirana gore rati kupinda chakanaka nechakaipa ngazvirege kusumukirana kana mhepo ichida kusumuka ikatanga iyo iwe sara nechakanaka pano kana chakanaka chikatanga kusumuka mhepo ngaisare pano zvisafamba zvese nekuti zvikafamba zvese hakuda kunei. Aiwa tandapuwa nguva diki ndovereredza hama yazoti inobva ndabuda muri dhimwe
une ruoko rwajehovha runa kupfupikisiro rukoniwe kudii poresa uye nzeve yake haina kupfupiswa futi kuti ikoniwe kuita seiregedze kunzwa. Asi mpera nenyaya anotaura, asi zvivi zvenyu zvinokupesanisai nenyasha dzani. Chiprofita chaIsaya ichi iwe murume Samueri, muranda wanga atungamiri, iwewe ngatisare pambi tikuziise shoko raMwari. Haleluya! Kariwe nesu zvivi zvinogona kutoita yeforce on itself yakatokura inogona kutarisa ridhime munhu kuti ararame zvakanaka zvoga. Saka pane dzimwe nyaya dzatinopomera mweya tsvina yakatotama, asi nyaya yekurarama inyaya yezvivi. Samueri wakanga utosvika panguva yekuti azodze mukomana, asi unoona kuti kana muranda, kana unoziva unonzi muranda haasi mwenewepo, mutorwa. Zvatinonamata tokoshesa kuti ngatichinjei gore tiende mune rimwe. Tiri kuenda tisina kutakura here zvatabva nazvo kuno, nekuti makore anogona kuchinjana achichinjana. Nyaya yako isinganake, nyaya dzei pane varanda vagere pauri. Zvivi zvenyu zvinokupesesa nenyasha dzaMwari. Haleluya! Romans chapter 7:14. Ndinozviziva murayiro mweya, ndiwa mweya, asi ndiwe nyama. Ndakatereka pasi peuranda hwezvivi. Zvandinoda kuita ndizvo zvatinoita, zvandisingade ndizvo zvatoita sei zvatinoita. Asi kana tisingaite zvatinoda, tinotenda kuti murayiro wakanaka. Asi chinotikonzeresa zvivi zvinogara mandiri, zvinopa ndisatomboziva kuita chakanaka. Chiro chida kuchiita sei? Saka imwe nenguva, hama dzangu, gore iri ngatipinde takatakura shoko raMwari. Nyaya yekuramba takatakura matambudziko nemadhongi, nyaya yekuramba takatakura nyaya dzekuti tiri marovha, nyaya dzekuramba hadzinei naMwari. Mwari unoda munhu anonzwa shoko rake. Ndio nokusvike pakanaka. Nekuti Jesu unotaura mukadzi muSamaria, nyaya iyi haisi yenyamaba, nguva ndiyo yatokwana yekuti vanamata mweya nei nemuzvokwadi. Mwari anotsvaga vakadaro. Saka gore ranhasi riri kutsvaga munhu akura panyama nepamweya, harisi kutsvaga munhu anokura side one, nekuti ukawanza bhifi mweya ukawa pane nyaya anoramba achirikana makore. Saka nyaya iri pano ndeyekutsvaga Jesu, ndeyekurwa nechivi, ndeyekuti munhu ararame mweya kuti agone kukunda chivi. Nekuti Pauro wataura zvakanaka, murayiro weunze wemweya. Mweya usaba usapomba. Uchidako kusapomba usiri mweya, unopomba zvisingaiti. Asi uri mweya zvako haupombe. Makuhwa haaregwe nenyamaba. Mukangotoda kurega muchimanikidzwa muchizwa maprofita regai zvitaure, hazvipedze maupombe kana chiri. Chinopedzwa basi kana shoko raMwari ragara mumunhu, mweya waMwari wagara. Saka tinoda vanhu vaMwari vanonyengetera mweya waMwari wekunzwisa shoko raMwari, kuti kana ragara vanhu voprofita. Kaenda newe mberi Sauro anazobotora nguva, wakabva wanosvikira pavarume vaiprofita, akabuda uprofita. Makai muranda waenda, makai shoko raMwari ranzwikwa. Ndiro rinotipasa pazvo zvokunamata. Hatinamate tiri munyama. Rugare. Haleluya! Saka munhu akashatuka, munhu anoda kunamata Mwari mwana muzvokwadi, anoti nyanja yangu haisi yangana, nyaya yekupanda hosha yakapera ngomani. Baba vangu nhasa utoona navo chiti vanoroya, uri kutoparamura imwe uri muchechi, asi unamata munamato wakareba. Tiri kuenda 2024. Ndokuzangu Mwari. Romans chapter
namba 2 musaenzaniswa nenyika ino vandodzwai mirangariro yenyu ichishandurwa. Muidze muite kuda kwaMwari kwakaita sei kwakakwana, ndokunamata kwenyu kwemwoyo. Mada kurama zvakanaka munyika ino, musamhanyidzana nayo. Tinotonamata kuda kwenyu kuri kudenga zvakuitwa panyika. Zvoro tingararama pakasina yaishamba nepainogara pasiri pano. Pamapostori aumire. Zisina basa na Mwari. Matongi ni yaranga vatatsaka Mwari. Ate chinotsaka Mwari. Rukare. Ate chinotsaka Mwari. Ate chinotsaka Mwari. Shoko yase inotsaka Jehovha chawanikwa. Mudana yachiri pedyo. Kuroti nguva inodzaya kuti munhu atsvake sanganisa nekuda kwaMwari. Rugare. Haleluya. Amen. Tikokufamba pabasa raMwari. Haleluya. Tinototenda kuti Mwari uchitiitira zvakanaka. Rugare. Kada kupeta shoko ndichiti. Ngatitsvagei Mwari. Nguva ichiripo chatinounganira chinhu chimwe. Hatiunganiri pakuungana. Nyaya tinounganira inopfuura kunaka hama dzangu. Mwari uyu wakanaka. Asi isu tinopesana naye. Sisi 33 dzamatiyo. Tsagai Jehovha achawanikwa. 33 tsagai ushewa kudenga kutanga. Zvimwe zvinoteerera. Saka vanhu tinotsvaga zvinoteerera. Ngatitsvagei Mwari kutanga. Ngatitsvagei Mwari. Ngatitsvagei Mwari. Imwe nenguva tinopa mhepo mhosva. Mhepo dzakatotama. Isu taamhepo pashedu. Taakuzvikanganisira. Saka Mwari anga akatisika zvakanaka. Akati ndakusika